akupe vangavabatsira batai Andrew neshamba akupe vangakwanisa kukubatsirai vadikani vedu varara maiona here Drewmas media ine dzidziso murondo reupenyu mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondo reupenyu maiona here Drewmas media ine dzidziso murondo reupenyu mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondo reupenyu. Drewmas Media taking you to another level. Nokukwazisai ruzhinji woye makadini tinovimba tiri kukubatai muri vatano kunzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi uno tiri kumudzi district kwa chief Chimukoko. Ndingati ndiwo vamwe vemadzimambo echidzimai vashoma vari muZimbabwe. Saka toda kuti tingokupai nhau imwe yavanga vachitonga tozokurukura navo zvakare tinzwe kuti rwendo rwavo vakatanga rini, rwendo rwavo rwanga rwakaoma sei rwokunge vari pachinzvimbo chavainacho. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadichera yapila shumba unjani aiwa indini ndinosimba anyakubona ukuthi uyasimba muri kuzviona kana ndine minde ndakasimba ngiyalibingelela amahlabezulu sehlangane phela futhi kolunye ihlelo mina ibizo lami nginguChiera namhlanje phela sisesigabeni seMudzi sisenduneni abantu abanengi nginje lami ngijala ukuthi nxa sihambe ezinduneni sijala ukuhlana la ezinduna ezingamadoda. Namhlanje sihlangane le nduna phela engumfazi so ngathi engumama so namhlanje sithe sifike khona ngale sithe kufikeni kwethu sathola phela kule ndaba akade phela isedale esithe zama ukuthi eyilungisise. So indaba yangikhona kade isedale sizathi kulinika libona ukuthi kade uhamba njani. Singaqeda khona apha sesizakhuluma la ukuthi yena ukuhambisa njani ama challenges ahlangana la njengomama oyinduna njengowesifazana owanikwa isihlalo sokuthi abe induna ukuthatha njani uhlala njani njalo futhi uthungamela njani abantu. So mahlabezulu sizalinika isikhathi lesi lizibonela ukuthi kunokwenzakalayo. Tikukumbiroka noise yawanda kuno noise kupinda yakawandisa sorry takutopedza chera ndofunga munoziva imimi kuti nguva zhinji varume tisi tinoti madzimai achada asi panhau iripo nhasi mudzimai ati murume kwete handichada. Zvinoitika here? Zviriko here izvi? Zviriko shumba. Zviriko. Try one day ndikuratidze kuti zviriko. Hongo muri yeZimbabwe rekedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi tibvunzwa kuti ko unorambirei murume wako. So indaba ekhona ukuthi kulo muntu owesifazana ongusisi omncane ongasafuni indoda. So nyayiripo shumba ka ndatsoka futhi. Vanhu vanofana uchiti ndiri kutsvagire vanobatsira ndiri kuda kuroorwa but pakufamba uri kuona vari kurambana ipo papa varambana futika mangwana tinofonerwa anoda kudzora mudzimai ndoda kudzora murume wavo but vanhu ivava kana vakadaro vanofanira kuteerwa namambo vombofainiswa cause hatimbogare namambo tichipedza nguva. Zvinoda kuti zviongororwe kuti chii chinenge chichimboitika. Ndobva ndarangarira muimbo yanonzi Taso anzi rudo runochembera here love inochembera here apa futi chandiri kuona ndechekuti ava mazera echidiki
ndofunga mamwe maactions ekuti mune ramangwana vazokura zvakare vanoregret chances avanenge vaita sei varasa ekurarama. So mahlabezulu indaba ekhona ukuthi kulo njengoba kange ngathi ukuthi kulo muntu oyala kulo usiso yala ubudi umkakhe but basase ngabantwana abancane sibili ukuthi ngabe kumbe baqale bayenza okunye bengakagijimeli phela ukuthi benjani bengene ezindlini bayenza khonokho komjolo nje babona ukuthi kuhlupha njani okomjolo but benjani bengakayendi ngoba kusasa bazakwanisa ukuthi beregret ukuthi ngathi indoda ngayiyala. Mabva mataura rimwe shoko rinogara chingozwa kuti mjolo chii? Ndichakuza rimwe shoko. Asengwadzise muri Zimbabwe tokurudzirai ekusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pamusoro mama. Ini ndinonzi Craig Nyongo. Ndakwira udare ndine mudzimai wangu. Ari kuti haachade musha. Saka tagara kuti akwanise kutaura achiudzawo vanhu vese kuti ndo zvaari kufunga. Nini angimba ndichada nenyaya yekuti ndikuita mamiscarriage saka ndichada. Dare ndiri kubvunza manje murume kuti iwewe zvasiva nani nei nomudzimai ari kuti iye handichada oita sei saka ari kuti iye ngandikupure nokuda kuti haachandida ngandipe mombe ndo dare richiona richiti zvinokodzera nokuti waramba murume richiti handichada murume saka kupura chii murume wako saka tataura nani naye natezvara wacho wari kuti zvakanaka ndinokupura mukwasha wangu iwe ndo mamiriro pazoita nyaya yacho kuti wakupurana musha wabva waparara. Right. Mukadzi achiri haachade murume ari kutaura chinangwa chake kuti ndiri kugara ndichibudisa pamiri ndikaita pamiri pakubuda ndikaita pamiri pakubuda tezvaratamutaura uza mukadzi mvana wakaramba murume uri kuti nazvo nzari chazvigoneba nomukupura saka vamupa mombe yegupuro achamupa mombe yegupuro. Right. After that atezvara pakati ndakauya mvana wangu nhumbu dzikundobva ndakafamba nanyankulungu wangu ndichienda chitaurai kwazvanoibata hapana abudisa information kana kwaibatiwa tezvara here kana nenyamkulunga here kana kuti nyamkulunga nanyamkulunga tate zvinakubuda pachena tati ndozomupa mawo tikati chakawandisa sisi kubva tachiti decision. Right. Tezvara ndipa azobudisa point yekuti iniyo ng'ombe yandoda kubhadhara gupuroyo chini handichikupeba iyo hauna kubvira wandipawo papfuma uzaka ng'ombe yoenda kutoti yatowa gupuro rangu yodanga zvavharana papi. Right. Iyo chini payo ng'ombe yomai saka uya saka nomombe yomai ndiyo solution yabudisa rari waita na ching'ombe dzoka maibara apa achina kubuda mudare munhu asika uyu mwana mudiki achada kuroora uyu zvinoda kugadziriswa izvozvo zvibva zvabuda pachena nekuti kurambana kwavo vana vadiki kwazvo uyu acharooriwo kanondorooriwo uyu achatoona umwe wokurooriwo. mai munonzi mai pangai unofunga unokuzive muni mutongi wemadare nega amaiyoka wakatobatiwa wakanga wachitongiwa upombo nesuro ufunge kusemana kuwa maninimini kahuri aka very sorry aka mirai akatonengewa nesuro kwakatobatiwa ng'ombe angazi ng'ombe 5 minaika akanzi ng'ombe 5 nuyu wanzira tsekuruza svikana kwazobhadharisana ng'ombe 2 mwaunu mwana waimuzaika aenda kumba mainde pakumukaundi makandamuka sikanyingirire shiri handira saka ari kutiza hunhu wache hunhu wache dare harishaire kutaura ichokwadi kupurako ndiko kunotoita kuti vanhu chakatika amai waka nezuro wakatobatiwa nomukomana iyo inochikomba
osaka uya akutiza uhule hwachehuka nesuro chikomba choka ngatiti ndizoso akuda kutohulitsa kuhulitsa asina ano unoende piki hakuna kwa unosvika ba maji shamwari nyika ino mazino mazuwano uliko rumwa mberiyo meifanya zoni wako hara kuti waroiwa nani pakaro kutengo zvino aya mazuwano kwanzi kwakaromba ndaroiwa kwaniko akundohwadzikwa kuhara kunenge kwakunyanya kwa purorikita chikomba hunge purorikita chikomba after takutonga chikomba chetete bharisa kwanzi achade murume kuno baba namai wazviti ndizvozvo kana kuti waona umwe mkuwasha pamwe ano mari anopfuura iyeyo wari kutiwo inini handipana zvingaite mwana aramba kuya kuti pane izvari kuonawo kupinai kumushaiko saka ati handichada mushaba baba achete munhu nomwoyo wache asi tikumutaurira nyaya tanzwa yechipfambii kuti mberiyo kuno mazino unoti fare yako bwazorumwa handizvozvo ufunge chikomba chakatotongiwa nezuro sandeka uyu akatochaja zvaida kuno chikomba choneka chikuto yakobhadhara ega kana makandotoa aenda kumbako unzi achakudeba kana vakazotodanana asi anotobhadhara chete chikomba chino aya chikomba chinichabhadhara asi chikomba chikatoraka hure achazvionawo mandero akatisiya zibonera uchazvionerawo inyaya yaitoti ndisiye imba inyaya yemamiscarriage hapana hapo hauna kumboifambiro here nhau iyoyi kuti uone kuti chii chiri kuitika mumamiscarriages chiri kukonzera ndakambofamba pamwe pacho ndikabatsirwa zvaingoramba zvainzi chii iwo waingotiwa wana mutsanangura kwaingondita waingondipawo minamato ndichingoshandisa waingotiwo muda kutsigiswa chichi saka taingoshandisawo semaudziro wanenge wandita wane nguva yakadii waroorwa iwo maybe 1 year and a half saka musati maane nguva kamuremese madire ekukasika kuda kutiza musha chaita kuti ndikasike pandiri kuita mamiscarriage pacho ndiri kurwadziwa saka ndikaramba ndichingoshingirira ko ava vari kuti iwo uri kuita chipfambi saka ndiyo nhau here yaita kuti ude kuti waane mumwe murume sandi yayo nyaya yacho izvo zvakazotoitika through ndatombobvawo mukutaura kuti ina hangu handichada saka apa ndiri kunzwa muchiti like muakuna kusiya marriage because of mamiscarriage apa murume ari kuti ari kubatira mamessages hancho ndeumwe murume futi hamuiti mamiscarriage here ikoko kutoenda kwacho handiswi kuenda nemurume saka shona yenyu kuinzwa chekwana unyanzoinzwa kuti kuzoenda ikoko ndizoita mamiscarriage nenga ari kuedza kutaura kuti totiwo ukanga wati wakusiya murume wakuenda kune mumwe murume wacho iye unogona kunoita miscarriage zvakare unozoita sei baba wanga ndikwanisa papindura pakuti zvemarriage zvinanga ndichatwanda asi une imwe secret here yausingadako kutitaurira yauinayo pamusoro pemarriage yako secret handina chandohwanda pakutaura kana ndisachada muning'ina mukadzi wangu uchiri kumuda here zvaati achakuda mukadzi wangu nachiri kumuda kona uye kuhurira yanga akuita wangochiti chiinayo iyi nhau yekundiurira ndanga ndati sekubata kwandaita munhu hazvitikonese kuti tigare tese asi zvanzi hazvichaita iye avha ati handishade asi sekuona kwako pane chimwe chikonzero here chisiri nhau yemamiscarriage chinogona kunge chiripo chikonzero ndingati handifungi kuti chiripo chimwe nekuti iwo kubvira nekubvira ndo zvaivawadza izvozvo saka kutsvaga mwarume kuti akuda kuti amboona kuti anoramba achiitika here mamiscarriage handasingazivi kuti anga nepfungwa ipi nazvo oho ndapi mashoko ako ekupedzisira unoda kuudza mudzimai wako mashoko anongomuudza ekupedzisira ndekungoti
kana zvikanzi apinda musha ngaasazoiti sekuita kwakaita kuti ndizomubata nechikomo. Ndiri Mambokadzi mukoko Mudzi. Tingade kuziva nhau dzamuri kusangana nadzo munzvimbo yenyu dzakanyanya ndedzipi? Dzakangosiyana dzokurambana kwanhu, dzokurowana, vanenge varowana achibva kumapurisa achiuya tozwa kuti dzisati kuvatonga vobhadhara zvibhadhariwa vobhadharana, kana dzokubirana vanenge vabvawo kumapurisa vouya tinogona kuvaenzanisa vachibhadhara. Ko pakutonga kwenyu makore ese amatonga, nyaya munoti iya ndo yange yakaoma, ndeipi yamuchiri kutondera yamunoti iya nyaya yange yakaoma asi yakazopera yakadai? Dzakawanda dzakaoma asi kuti inozongoperawo nemaitonga maibata-batawo ichipera. But hapana here yamunoti handikangana? Varoyi ndiyo inotonetsa kaa kuti hapana mapedzero ungaite muroyi agoneke. Maybe mokwanisa kutibatsira zvakare mukoma nyaya yacho kuti yakafamba sei? Alright, dzakati wandei dzeuroyi ofuchi takasangana nekuti varoyi vakakumbidzana bere, then umwe akakumbira uye akanakidzwa nemashandiro ebere, handi pakuchiridzosa manje haachadi naro manje. So nyaya yakadaro yakauya kuno inochinetsa manje because zveusiku manje nezvemasikati manje zvinonetsa kuchinanganisa manje, so ndo yakanyanyoshoka vanhu iyoyo. Ndezvarini izvi? Ndezve last year. Saka aitochema kuti munhu ari kurambira bere rangu. Saka imi makaitonga sei? Takatonga tikati dzorerai bere romunhu. Saka ivo manje vanya kudzidzorera vakabva vati ari kundinyepera nabere racho. Svikawo muridzi webere uya akazofa manje, wasara mukadzi akanga achirambira. Muridzi waro akazofa. Saka tingati nhau dzeuroyi dzakawandawo sei? Dzakawanda, dzimwe dzinondopererawo kudzimba dzavo dzisingasvikewo. Dzinenge dzasvikawo ndo dzatinoona. Asi vakawanda varoyi vanoripoterana? Vashoma. Tingati isusu nzvimbo ino raramo yevanhu vanonyanya kurarama nezvipi, kungave kurima kana zvemagadheni zvinonyanya kuponesa vanhu nzvimbo ino? Munomu vanonyanya kurima, zvinovararamisa kurima. Vanorima chibage, nzungu ndo dzinonyanya kuvararamisa, vachitengesa vachionawo zvekutenga. Chibage ichi hachinyanyi kuita hacho kunoku. Unga nemashawa ndio vanorima. Magadheni undoita apo napo panenge pana mairrigation. Munomu tine mairrigation mairika kudzorerwa pakadziyana. Ndizvozvo. Nokuko kunyamatukuti. Apo matukuti. Meso mvura inonetsa kunoku. Nhau todzokera kune yamataura yevaroyi. Imimi samambo havambode kuuya here kana kuzokuroyai? Kuzondiroya? Ameno mwana uya wakalala ngazvizive. Tozoramba wakati netinokamana here vanondiroya. Kuroya anoroya nesiri hama yake ka. Anoroya hama? Anoroya hama yake. Mamida kuwedzera ipapo? Ndandiri kuti hauzozivi manje kuti
pakupa judgment paya mumwe agumbuka ende auzoziva kuti azouya here achindiroya saka kuti uzozilete manje kuti problem yandinayo iyi maybe yabvira kumunhu uya auzozivi manje. Asi tinonzwa madzimambo semamwe atinoziva vanotonga vaine masvikiro avanoshanda nawo kana kuti mondoro. Munawo here vamunoshanda nawo vakadaro? Tinongoti muno mondoro dzomuna dzakaparara hamusinapo. Mhino pamberi papano tichazongouya. Mambokadzi ndanzwa muchiti makatanga ndoti kutonga mune ndotichi mune almost 13 or 14 years. Ndizvo ka? Bongo. Saka ndanchida kubvunza kuti kozi vanhu vakawanda vanoti maybe umambo unoenderana nefamily kuti unosiyira vamwe munosiyira umwe. Chii changa chaitika kuti vozo at a young age votanga kutonga? Papa hapana chaitika, mazai aita tichino masvikiro emhondoro, saka mhondoro ndiyo yakatotagundisa kuti makagadzwa nemhondoro. Saka izvo since makagadzwa nemhondoro, remangwana vamwe vachagadzwa sei? Muchine mhondoro yacho here iyo inogadza madzimambo nemamambokadzi? Hapana zvina hamuna hadzo vakaparara. Saka kana dzazongouya. Okay, kuti maybe zvinogona masvikiro anogona kuna anogadza. Let's say maybe hakuna kugadzwa, munogona kukontinua nelineage yenyu here? Iya, mukana iwoyo uripo. Nekuti nyaya yeurombwa nekudii mhondoro dziya dzakanoneteswa manje zvekuti maybe pachatoshanda maybe peni malawyers zvekutoshandisa knowledge yekutoziva kuti ndakapinda nepapa ndikanokondakita nhengi anondichesera chigaro ichi ndakadai maybe ndo zvichatoshanda unless kana mhondoro dzacho nguva yacho yekugadza yakwana dzikaita pauri kuuya maybe nyaya yacho inowasimba. Zvakaoma sei kuva mambo wechidzimai? Zvakaoma, asi kuti unongo hapana zvokuita. Asi hapana here kudheererwa kunoitwa nevamwe varume vachiti haina ndingambotongwe nemunhukadzi? Nhubu haisaikeka, vanondosiyana asi vazhinji vacho havadaro. Singoti kana makawanda vanzi nyamba dzikabikiwa kusaike mbishi. Idzi ndedzechivanhu chekuti isusu pane nhanga yaibaiwa sikara iyayo nekudhara iyayo negota sikuti basa radzo ine zvatoda kudzidzisa vanasikana tinouya navo toendesa limited number pichana tichikurukura navo tiri mupi tiri momo kana vari vakomanawo vanoendawo iyo then tine that structure irapo iyo ndo dare racho patofanira kunge tiri kutongera tirimo muyomo but then namba yedu ikati wandei ndo patina zvedu pari free but kana tine namba diki ndo basa racho icho. Apa toda kuzama kustika kutsika dzedu dzechivanhu ndosaka dzimba idzi dziripo idzi dzichiramba dzichimaintainwa dzichigadziriswa dzichipfirirwa dzichidii toda kuti chivanhu chichanyanyobuda matiri chaizvo nevana vari kuberekwa vacho vanenge vachingotorawo zvishoma zvacho zvasara even chivanhu chadhailutwa hacho but zvacho zvishoma vanongosara wachingoona kuti list vanhu vairarama so vaidai. Saka dzani nguva yakadii madziva akaidzodzo? Dzane time dzane nguva yakati rebei because dzinotongomaintainwa dzikange dzakuparara dzogadziriswa futi. Saka tingati vana vezvikoro vari kupota vachiuya here kana kuti? Vana vechikoro pakaita mafunctions mahombe vana vechikoro vanouya like pakauya mai Munangagwa
vakauya vana vechikoro vachitoshandisa dzimba idzodzi naivo mai vachitopinda imomo nevana vachivadzidzisa tsika dzechivanhu. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mazvinzwira kuti sei mwanasikana ari kuramba murume. Uyezve tazokurukurawo zvakare naMambo tikavati ko pakutonga kwenyu kwese dzipi dzimwe dzenyaya dzakakuomerai. Manzwa yanga ichitaurwa kuti Varoyi vanga vanetsana, uyu akweretesa umwe bere riya rabva ranopefoma zviri nani, ndobva ati handichada naro. Saka akaziya kwaMambo kunotaura kuti haachadi kudzosa bere rangu. Mashabezulu kunzima kakhulu. So indaba le eli ndadzokera kuna Dr. wangu UK hanzi hakuna Varoyi imiwani mikaimi. Saka kune kupenga kuti kana kusina Varoyi vanhu vanenge vachipenga. Uyezve kana vakatanga kutaura kuti kune Varoyi vanopenga. Ivo varungu vachiti witchcraft vanopenga. Isusu muZimbabwe tisina Varoyi. Tisine dementia. So Mashabezulu madoctors to respect akadzidza. Mashabezulu njengoba limuzu endolokhe ngikhatha. Kodwa indaba ekhona ukuthi sithe sikhuluma le nduna le nkosi le kade khona kade khuluma ukuthi hayi akula ndawo ongakhokhela khona kungahluphi, akula ndawo ongakhokhela khona ungathola ama-challenges akhona kakhulu. So yena uthile ngangasose likhohlwa wahlala phansi phela ezama ukuthi kulabantu ababuya bazoripota ukuthi hayi kulomuntu ongasafuni le mpisi yami. So kwakumethu like indaba yethu sayo ukuthi into elizenze ubusuku selizondripotela emini because ngabe indaba yenkomo ukuthi ngamboleka inkomo zami ukuthi elime ngasafuni lazo, but umuntu wayethi hayi ispeed sempisi yangikhona siyayenza sibili wagcine ngasafuni ukubiselana. But into emalisayo ukuthi bonke bayaloya ngabe basebenziselana amandla abo wathatha impisi yakhe. Asida indayo inini Mambo zvandaiti ndaiti vanangu, don't worry, toda kuti tigadzise nyaya. Chimbonza yemapere ese amuinawo ndiona kuti hapana randiri kudawo here. Vaunzaka urayai. Hapana. Nyaya dzinonetsa idzi. Nguvhu reZimbabwe tatandara agari mafaro edu kunge tiine mitiri kuno kuMudzi. Tati timbotefenyura tiri kuMudzi. Ngatisanganei kamwe nezvimwe zvirongwa. Ndingakhohlwa ukusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew neshamba chera. Ndosaka muchida kuzviti chera munotya kuti muzviti pane shamba. Saka mungoti mukati chera sorted. Kuti zvityisa. Aiwa tinotenda chera. Ndaisa zvanza. Ndatsosa zvona. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambo